tora three house ya tora three house uyu ndio ya tora three dakamera 1 2 4 akatopedza dzimba idzi anoshanda nemupurisero anoshanda nemupurisero imbavha dzese dzakatizwa Zimbabwe idzi vari mabhanditi ake mabhanditi ake murungu uya ampurisa haasviki pano anosvika pano notomutuka ipapa anotaura kuti wese anobva kuzimbabwe anokumamisa wese akamira so nokurova pano apa unomamisa apa saka wakabva kuZimbabwe rini murungu inini 86 nanhasi shona uchiri kuiziva ndakakura mukombo waigara kombo neku kumapurasi kwedu kupi kuchinhoi bhangeti bhandura mutare pindura kupi kwacho ndiko kumusha kwangu pamwe so ndikutorima mumundongori wako so bhindura kupi kwacho ndakabva ndakandiri musaizi yemufana uyu haazii kutaura saka ndipe ndende naye kanobvudza mombe dzangu mufano mata yako anobvudza mombe dzangu kati ane mombe dzakawanda togara ina kubvunze mugabe afudze mombe dzako aiwa mugabe yakaudzvanyira ndiye anofana kufudza mombe mugabe idhara hombe kareri bechere bechenoriziva here murungu kuti rakaita se kudza grace bechere ake akafana mugabe mugabe akanzi kumusvira anotaisa mhete so anodaisa gondo uya kusvira anotadza loda huku idzi mandiende rutamba loda huku pedze mani chipinda upedze muloda muhuku vanotoita basa ravo ita basa renyu mupedzeka mutema chiri mogona kutaura zvona yomrewa uyaona munhu anotaura zvona panapo mndani angwane prize Zimbabwe mangana wawanda 16 kupi kwacho kwese kubotswana kwaita seiwe aiwa tichakunzwa manje inonotaura nababa wako manje kuti hanseri fasken daso yini saka watozidokera unododere Zimbabwe akafa akafa manje haafe uyewe de akafa noenda ikoko notomutundira musoro yake bhoksi make unomamira mabhoksi ake chaichai unotora vhidhiyo noita patv chaiye karungu akamamira mugabe bhoksi rake chaichai adei endai bade yadakuenda murungu haana manje mdara hatitokudayo godhe yako kaipa mdara zvao